Mwari ngaavongwe zvakare nhasi mufudzi wedu nomuchengeti wedu watisanganisa tiri vapenyu tichifurira pamberi netopic yedu inotaura pamusoro pekuve mwana waMwari. Zuva rapera chitatu takataura tichiti kuve mwana waMwari zvinoreva kuti pane chiro chakaitika mauri chinonzi kuberekwa patsva, a spiritual supernatural experience that changed and transformed, metamorphosized your life and made you a new creature. Tikataura kuti kana wava mwana waMwari wava muukama naMwari, wava wemba yaMwari, you are now a child of God. Wava neinonzi father son relationship. Nhasi tinofura pamberi nesubject yedu iyoyo tinoda kutaura tichiti kuve mwana waMwari zvinoreva kuti une kodzero dzoumwana, une rights of sonship, une kodzero dzoumwana nekuti Mwari akakuadopta, Mwari akakutenda, Mwari akakubvuma kuti pawakatenda kuna Jesu wa mwana wake unopiwa anonzi rights of adoption. Let me read Romans 8 verse 15. Inot iyo, for you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption by whom we cry out, Abba, Father. Ino endera mberi, ndichazoendera mberi pa next time, rega ndiverenge zvakare kuna Galatians chapter 4 verse number 7. Kuve mwana wa Mwari unema rights of sonship, unema rights eumwana. Galatians chapter 4:7. Inot iyo, rega ndiverengere pa 5 to 7. To redeem those who were under the law, that we might receive the adoption as sons. And because you are sons, now that you are sons, God has sent forth the Spirit of His Son into your hearts, crying out, Abba, Father. Therefore, you are no longer a slave, but a son. And if you are a son, then you are an heir of God through Christ. Now, unema rights of sonship, une kodzero dzoumwana, une nzvimbo yako semwana. Vara rakashandiswa rinonzi rights, nechiGreek rinonzi exousia. That word means power, that word means authority, that word means my rights. Une liberty, une rusununguko romwana muimba ya Mwari. Unema rights, exercise sonship yako somwana. Une access kuna baba, unema privileges emwana, une access yekuenda ku presence ya Mwari. Hauyendi presence ya Mwari uchigwesha kunge an outcast kana kunge a reject. Unouya presence ya Mwari with boldness, unouya presence ya Mwari with confidence, because une rights of a child. You have your rights as a child of God. When we read the Bible, we read the scriptures to discover our rights, to discover our authority, to discover our power as children of God. Sevana tinotaura na baba vachitipindura vachitinzwa. Sevana tinoenda mu presence ya baba tichitambirwa ipapo. Whether takanganisa, whether tasei azvichinji rights nenzvimbo youmwana. Mubible mune story yakataurwa na Jesu, the prodigal son. He was a son. He went away as a son. Akaenda nefuma ya baba vake ari mwana. Ari ikoko akaparadza fuma, akararama upenyu unorwadza, akararama upenyu wokustambudzika. But Bible noti achidya chikafu chenguruve, mateko enguruve, unorangarira kumba, unorangarira kuna baba, unoti ndichadzokera kuimba ya baba. Paakadzokera kumba kwa baba akanogamuchirwa somwana. Unonzi ngaagamuchirwe somwana. Baba unoti mwana wangu wanga afa, mwana wangu wararama, mwana wangu anga akarashika, mwana wangu wawanikwa. You go back and find your place again as a child. Don't live under bondage. Don't live under fear. Hanzi takagamuchira mweya womwana komana. Unoita kuti cheme chiti Abba, Father. The word Abba in Greek is daddy. It speaks of an intimate relationship yomwana na baba wake. So iwewe unema rights emwana samwana wa Mwari. To be a child of God means you have rights because you are adopted as a child. Kana udakustraka kuti rights ako ari papi, go into the scriptures and find your inheritance among the saints, your inheritance as a child. Chekupedzisira nasi, being a child of God means
You are an heir of God. Uri mudyi wenhaka yaMwari. You are an heir of God. Tazoibata pana Galatians chapter 4 verse 7. Inowanikwa zvakare kuna Romans chapter 8 verse 17. If children, then heirs, heirs of God and joint heirs with Christ. If indeed we suffer with him, and we shall be glorified with him. Ndingoenda zvangu nekuda kune power mukudzokora. There's power in repetition. Galatians 4 verse 7. Inoti iyo iri kutsikira nyaya yemwe chete yekuti tine nhaka. You are an heir. Therefore you are no longer a slave but a son. If you are a son, then an heir of God through Christ. Uri mudyi wenhaka yaMwari kuburikidza naJesu. Kana uri mwana waMwari, you are an heir of God. You are an heir of God. That means everything that belongs to God is yours. As an heir of God, you inherit the blessings of God. God's blessings are yours. God's protection is yours. God's favor is yours. God's provision is yours. The peace of the Lord is yours. The joy of the Lord is yours. The Bible says you are a joint heir together with Christ. That means all that Christ inherited from the Father, you inherit the same. Where Christ is seated, you are seated in the same place. What Christ is, that you are. Position ya Jesu is a position of victory. Position ya Jesu is a position of authority. Newewe uripa position of victory. Uripa position of authority. Pamsoro pe madimoni, pamsoro pe mweya echina, pamsoro pa satani. Simba rezita ra Jesu nderako. Semngana kana Mwari ashidaidza vana vake, iwe uri mumwe wevana vake. Bible not kuna 1 John 5 verse 4. Chipi nechipi chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. So you were born to be an overcomer. You were born to be a victor. You are not a victim. You were born to be a champion. You are a winner, not a loser. You are a champion over the enemies of your life, over your situations and your circumstances. You are more than a conqueror through Jesus Christ who loved you. My problems are nowhere. Makoma anomira pamberi pako, magiant anomira pamberi pako, makungo, whatever comes on your way, unozvikunda nemhaka yekuti uri mwana waMwari, wakadiwa naMwari, uri mudyi wenhaka yaMwari. Failure is not your portion, poverty is not your portion, defeat is not your portion, confusion is not your portion. Kuchema hakusi portion yako, kuburikidza naJesu uri mukundi. Chekupedzisira, kana uri mwana waMwari wakaberekwa patsva, kana uri mwana waMwari wakatendeuka ukatenda, kana uri mwana waMwari une ukama naMwari, kana uri mwana waMwari une nzvimbo yako, une rights ako semwana, kana uri mwana waMwari uri mudyi wenhaka yaMwari. Remain focused as a child of God. Don't be shaken by what you hear with your ears and what you see with your eyes. Don't be moved nema situations anoitika around upenyu wako. Iwe uri mwana waMwari, uri mukundi, kukunda ndo kwako, mufaro nde wako, kubudira ndo kwako. Upenyu unogona kuoma nhasi asi hazvirambi zvakadaro. Baba vanochengeta vana vavo, baba vanorwira vana vavo. You are a child of God. May the Lord bless you and continue to uplift you and continue to anoint you and give you his grace. Muzita ra Jesu Kristu. Amen.